bata iwenyu wedu anopenga zvatanga. Ladies and gentlemen, ndadzoka zvekare. I am back kunge musana. Ko nyaya idzi dzinenge dzichingoitika ka dzimwe dzacho dzinogona kunge changokujamba. You know, recently pane rimwe video ranga riri kucirculate muma streets social media pandakaona VP Mohadhi vachidedzera kuti your excellence kuna Vice President Constantino Chiwenga. I don't know, it was a coincidence here kana kuti vaMohadhi vane zvavari kuziva pamusoro pavachiwenga. Amen. Pamwe zvichida pane nyaya dzavanenge vachitaurirana ka sezvo varivo timu racho riri mupresidium. Handinyatsozviziva kuti chigame chiri kurohwa ipapa kana chigame chiri kutambwa ipapa chiri kutangira papa chichiperera papi ende ipi skillful riri kurohwa. But haisiriyo kanyaya yakaenda kuti ndiuye panapa nditaure nememory yeZimbabwe. Panapa paita nyaya yandiri kunzwa yekuti vaMnangagwa voendeswa kumatare edzimhosva nenyaya yekubviswa kuamendwa kwakaitwa cable 2. Handiti cable 2 payakaamendwa yaibvisa simba kana kuti mapowers kune mutevedzeri wemutungamiriri wenyika kuti azokwanisa kunge achiita beneficiary kana kuti automatic panofa kana kuti panobva mutungamiriri wenyika anenge aripo, like what happened in 2017 pakabva vaMugabe zvikanzi aiwaka achakwanisa kunge achipinda ndeupi, akakwanisa kunge achipinda ndi Vice President Mnangagwa. Asi vanga vadzingwa zvavo Vice President anga asara anga ari vapfekezela mupoko. Pane zvaka maskillful akazongoitikawo akarohwa yekuti nanhasi makada kutraya kuweka tsoro kana kuti kuweka meti dzacho hamuna zera nadzo, hamungambozvinzwisise kuti zvinenge zvakanyatsofamba sei. But iko zvinezvi mhuri yeZimbabwe ndinenge ndinewo magweta vari kudzifambira nyaya dzacho vachidzvanya vachipresa vachibata panopisa. Aiwa ngatimbonzwa panapa kuti hanzi kudi chichiri kunetsa. Kwidza volume ikoko. I understand kuti chinogona kusvika isi singanyatsoinzwa kozi nyaya dzimwe dzakakosha hadzitaure dzichidedzerwa ka. Hello Zimbabwe, this is more Precision Mzazi, the leader of Voice of the People Party. We've just filed at the Constitutional Court a challenge against Cap 2 of 2021. As you know, the powers of the Vice President were deleted in 2021 through an amendment called Constitution number 2 of 2021. The Constitution of Zimbabwe in 2013 had a clause under Section 92 which required every presidential candidate to have what are called running mates. Before any election, the presidential candidate was supposed to name 2 candidates for the post of first and second vice president. So, and in an election, they would jointly be elected together. In that way, the office of the vice president was powerful, and the vice president could only be removed through parliament, the same way president is removed, but that was all deleted. And the president grabbed the powers to appoint vice presidents. Now, vice presidents have got no power; they are just stooges of the president who serve at the mercy of the president. This is what we've challenged, saying it doesn't entrench democracy. The people of Zimbabwe did not consent unto it, did not have popular consent. We are challenging that, saying the president has got a penchant for tinkering with the constitution. So we've challenged it. We've also paid filing fees for our challenge for Cap 3. We are saying Cap 3 in its entirety is not consistent with the Constitution of Zimbabwe. As you know, also, we've got also a case that is awaiting judgment pronouncement before the Constitutional Court. Our challenge against Cap 1 of 2017, where the president grabbed powers to appoint senior judges. We've also challenged it, saying it undermines judiciary independence. So all in all, we've got 3 cases before the Constitutional Court of Zimbabwe. We're challenging Cap 1, we're challenging Cap 2, we're challenging Cap 3. So if we win all these cases, we will have attained a complete restoration of the Constitution of Zimbabwe as it was on the effective date of 22 August 2018. So this is the battle that we have as a party, not want to say as a political party when we win in 2028. All those that have violated human rights
who have committed human rights crimes in Zimbabwe from the early 1980s to 2008 to August 2018. They will have their day in court. This is our stance, is voice of the people. I thank you. So tiri papo muri yeZimbabwe nyaya dzakawanda dziri kuitika, nyaya dzinenge dzichitona nzvimbo. Ende chimwe chinhu chandaida kuti ndizivisane nemi ndechekuti inini rangu basa ndere kukuudzai nyaya dzinenge dzichitendera dziri muma streets. Anditi iwo kana uri werevolution yekwanhingi kana kuti kwanhingi usazoona kunge inini ndiri part of your revolution yani. Inini I'm part of maZimbabweans. Saka changu chete kukuudzai kuti ana nhingi vari kutaura zvakati ende kana kuri kuronga vari kuronga zvakati. Saka usazosvika pakuona kunge inini wakutoti saka pinda waka tijoina upinda pamberi waka ita naye zvenyu nemapolitician. I am not a politician. Inini I am a nyamatician. Ameno kana vaibata kana zvichinge zvakujamba chadzokorodza zvimwe zvacho zvinoda 5 level kutozvidzikisise kana usina todzokera. Anyway, jokes aside, nyaya iripo imwe yacho ndeya retired general Winston Sigauke Mapranga. Vane statement rimwe ravabuditsa pamusoro penyaya idzodzi dzekwana Chiwenga. I don't know kuti kana if it's coincidence zvekare kana kuti chinhu chekuti vari kutochibika vachichimhanya vese, nekuti kazhinji malawyers amazira ndo maita malawyers. Lawyer angopinde mukoti mahara. I will have to ask them zvangu kuti koimi pakuzopinda mukoti makuzofambira nyaya idzi manga muri kuzvifambisa sei. Ndichazovadeedza online vazoya vobatana nyaya yacho. But vari kuti ana Winston Sigauke hanzi as a servant of this party and nation for many decades, I write to you today not as an outsider but as one who has walked the corridors of our liberation struggle and witnessed the evolution of our revolutionary project. It is from this position of experience and loyalty that I share these observations. Having engaged with comrades across all 10 provinces ever recent month, a pattern has become evident, one that speaks to the maturity and collective wisdom of our party structures. The feedback from Manicaland, Mashonaland Central, Mashonaland East, Mashonaland West, Masvingo, Matabeleland North, Matabeleland South, Midlands, Bulawayo and Harare reflects a consistent narrative. The consultations conducted through proper party channels have revealed the following collective wisdom. All 10 provinces have demonstrated remarkable unity in identifying the qualities needed for the next phase of our national journey. Leadership credentials. There is a broad recognition of the importance of liberation war credentials combined with proven government experience and unwavering loyalty to ZANU-PF ideas. The name of the general retired Chiwenga has been constantly highlighted across all provinces, reports as embodying the leadership qualities required at this critical juncture. District structures have echoed provincial sentiments indicating genuine alignment rather than imposed direction. Having served alongside many of our liberation heroes, I recognize the weight of this moment. The endorsement we are witnessing are not the product of the functional maneuvering, but rather the organic expression of party members who understand the stakes before us. General Chiwenga represents continuity, stability, and revolutionary consignment that has defined our movement since 1963. To all party structures, I offer the following counsel: maintain discipline, continue to operate within established party protocols, and avoid any actions that could be interpreted as factional. Listen to the grassroots. The voice of the membership is clear. We must respect the wisdom of our structures, preserve unity. Our strength lies in our unity. Our any leadership transition must strengthen, not weaken, our collective resolve. Confidentiality. This matter requires the utmost discreet. Internal processes must remain internal. ZANU-PF has always been guided by the principle of serving the people of Zimbabwe. Nekuti zvinhu zvacho rinopisa harisi kudyika ipapo zvakawanda, angori manyama mire nerongo. Umwe naumwe angabuda akataura zvake akadai, so magenerals vakati uyu ndio watiri kuda. Imimi vana veZimbabwe wondoziva kuti munenge mune yenyu skillful nemanhingirikine enyu amuchaita. But disadvantage yapo yawani manje because Mnangagwa akaona kuti iye kuti chisikirire kuti arambe achinzi kuchuzwa nemaZimbabweans, even masuccessors ake ari kuda kuti azenge achiuya after iye kuti vafambe nenzira yekusarudzwa nemaZimbabweans iyi zvichanetsa.
ndobva apinda nesikiri recap 3 izvezvi yato amendment act number 3 watoo mutemo. Saka iye akatoona kuti ndikada kutofamba nenzira yekuti tizosarudzanei ichanetsa kureva kuti vanhu vese magenerals nematimu rese remuzanupf vanotaura kuti so far havasina problem naMnangagwa because nguva yake yaifanira kunge yapera ka2028 apa then kochiuyawo mumwe ari kutera. problem yakutotanga pakuti iye akuda kuramba ari iye manje aripo and then the next thing akuda kuisa iye waanoda iye ndo nyaya iri kunetsa manje ipapo because oraika Mugabe aitodawo kutoisa Sydney Sekeramai but hazvina kufamba neipapo kwakatozoiswawo kwakatozopindawo mumwe nzira dzikafamba mafambiro iwayo but manje this guy yakarati baba pakaipa ndo hondo dziripo dziri kurwiwa ameno kana dzikapera zvakanaka. Saka rekedza tichaona kuti kumakotsi kwacho zvichange zvichipera sei. Hai taiona yese inini tatonzwa kesi yacho yese ndachonsoverenga yese mafambiro eri kuita is just that ina hapana pekuti ndikazoramba ndakungoidedemura ndiri ne type yekesi yandatanga kukuudza inyaya iri panapa inge ichitaurwa iyi nemalawyers tichazoitaura in a different way but ndo fight iriko iri kuitika izvezvo takuti tingoita se tingopfura nepo tichikuzivisai. Asi ndisati ndaenda zvangu nekuti mukana wekuita zvakawanda wakawanda nai yakedza ndishandise uno kuzivisa imimi vana veZimbabwe vari munyika yeSouth Africa ine vari kudawo kuregisterwa macompanies nekuvhurirwa maFNB business accounts vasina mawork permits kana mastudy permits. Ndiri kuti batai company iyo inonzi Education Research iyo inova company inotungamirwa neava vanonzi Mukoma Owen vanokuregistera company uri kwauri vari kwavari. Saka kana usina permit unoregister company ovhurwa FNB business account kana uine passport chete. Saka garai mavabata namba dzavo ndidzo dziri kubuda paflyers.